Musoro weshoko muzuva ranhasi unoti zororo ravatsvene. Ndaverenga zvangu kubva mubhuku yavaHebheru chapter 4 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 15. Hallelujah. I'm Apostle Miracle Prince. Naizvozvo chipikirwa chokupinda muzororo rake zvachichiripo, tinofanira kutya kuti zvimwe kurege kuva nomumwe wenyu uchawanikwa asingafaniri kupindamo, kureva kuti nguva yekuti ani nani asati aponeswe ichiripo, asi zvoda kuti iwewe uchiuya kuna Kristu Jesu ugozowanikwa urimowo muzororo ravatsvene nezuva iro rokupedzisira. Haleluya. Hapana munhu asinganzwe kuparidzwa kweshoko amamudikani zuva nezuva. Haleluya. Saka nesuwo tiripo pakukutsigirai, pakukuparidzirai evhangeri kuti mugamuchire nyasha dziri mukati meshoko raMwari rinova upenyu. Haleluya. Nokuti muchitiona tava kuparidza evhangeri kudai, it's not kuti takamuka takangodai, haleluya, asi kuti takawanirwa nyasha naiye musiki, Ishe wedu vari kumusoro kudenga. Saka naizvozvo ishuviro yavo Mwari kuti iwewe hamamudikani uwanikwe uchigamuchira nyasha dziri mukati meshoko raMwari rinova Kristu Jesu. Haleluya. Say I love Jesus. Tiri vanhu vakaparidzirwa evhangeri tikaigamuchira. Haleluya. Saka izvezvi tava kukuparidziraiwo evhangeri kuti mugamuchire shoko mugova neupenyu kuburikidza neshoko. Haleluya. Nokuti wagamuchira shoko wava neupenyu mukati muupenyu hwake. Haleluya. Takaparidzirwa evhangeri saivo, asi kuti ivo shoko ravakanzwa harina kuvabatsira chinhu kunyange musi mumwe chete. Haleluya. Nanhasi shoko iroro vakarinzwa asi harina kuvabatsira chinhu, nokuti pavakarinzwa shoko racho harina kuvhenganiswa nokutenda kwavo ivo vacho vakarinzwa, nokuti wagamuchira shoko wagamuchira upenyu. Haleluya. Say I love Jesus. Saka chinodiwa hamamudikani kugamuchira shoko irori rinova upenyu rinonzi Kristu Jesu. Haleluya. Uine kutenda mukati muupenyu hwako. Haleluya. Uine kutenda usingadhaute kana uchinge wanzwa panoparidzwa evhangeri, nokuti pega pega panoparidzwa evhangeri panenge pachitaurwa zveukuru hwaIshe Jesu Kristu. Haleluya. Panenge pachitaurwa zvoupenyu huri muna Kristu Jesu kuburikidza neshoko. Saka ukagamuchira shoko wagamuchira upenyu. Haleluya. Saka chinodiwa kugamuchira shoko irori uine kutenda kana uchinge warinzwa parinoparidzwa, nokuti Apostol Pauro vanoti hatizviparidzi isu, asi kuti tinokuparidzirai Kristu uyo wakamutsa kuvakafa, kuti ani nani unotenda maari ave neupenyu husingaperi. Ungatenda maari sei kana usiri mukati meshoko, nokuti shoko raMwari ndiye Kristu wacho. Haleluya. Say I love Jesus. I love you my master. Saka pega pega paunonzwa shoko raMwari rigamuchire nokutenda kuti ugozowanikwawo uchipinda muzororo ravatsvene nezuva iro rekupedzisira. Nokuti isu tese kana kuti ani nani unenge atenda uchadopinda pazororo iroro, sezvaakareva achiti, naizvozvo ndakapika pakutsamwa kwangu ndikati havangatombopindi muzororo rangu avo vasina kutenda. Haleluya. Say I love you Jesus. I love you my master. Saka vazhinji vedu zororo ravatsvene iri ticharipindawo rini, nokuti kana tisingatendi shoko hatikwanisi kupinda muzororo iri, nokuti watenda shoko raMwari unofanira kutanga kurarama naro. Haleluya. Nokuti wagamuchira shoko raMwari wava neupenyu. Haleluya. Say I love you Jesus. Saka naizvozvo shoko raMwari zvarichiripo pakati pedu kudai,
tinofanira kurarama naro, tinofanira kutenda mariri, nokuti iro shoko mukati maro ndimo mune upenyu hwedu. Haleluya. Ishuviro yavo Mwari kuti vamwe vawanikwe vachipinda muzororo irori kana vachinge vagamuchira shoko raMwari nokutenda. Haleluya. Vachirega kutevedzera avo vakaparidzirwa ivhangeri kare vakasapinda mairi nokutenda. Haleluya. Asi kuti muchiva vana vokuteerera vanogamuchira shoko raMwari nokutenda. Haleluya. Saka ndinokukurudzirai hama vadikani, musaomesa mwoyo yenyu kana muchinzwa panoparidzwa ivhangeri, shoko raMwari, asi ivai nokutenda uye murigamuchire shoko iroro mugorarama naro, nokuti iro ndiro upenyu hwedu. Haleluya. Shoko raMwari ndiro upenyu. Kana usiri mariri hauna upenyu. Kana usiri mariri zororo ravatsvene haugoni kuriona hama mudikani. Nokuti kana warigamuchira shoko raMwari, mauri hamuchina rufu, mauri hamuchina kuchema, asi kuti wawaniswa zororo iro rauchanopinda mariri nezuva rokupedzisira, kana mukaramba makasimba nokutsungirira mumatambudziko uye kutenda muna Kristo Jesu. Haleluya. Zvino zororo resabata ravanhu vaMwari richipo kunyange nanhasi. Every Sunday kana wanzwa mharidzo iyi uchitanga kunamata Mwari, nokuti zuva resabata revanhu chaivo vanoda kutendeuka richiripo. Haleluya. Pese paunonzwa pachiparidzwa ivhangeri, kureva kuti munhu iyeye uri kuparidzira kuti ugamuchire nyasha dziri mukati meshoko, kuti ubve muzvivi utange kurarama nokuda kweshoko, kuti uve neupenyu kuburikidza neshoko. Haleluya. Tese tichinamata kudai tinoshuvira kuti nerimwe ramazuva kana tichinge tazopfuura pano panyika tinowanikwa tichipinda muusha hwekudenga kuburikidza nenyasha dzatikagamuchira nokuda kweshoko raMwari. Haleluya. Haugoni kupinda muzororo ravatsvene kana usina shoko rawakagamuchira pamazuva awakanga uchiri pano panyika. Haleluya. Ndokunge wakagamuchira shoko ukatenda mariri kuti mariri shoko mune upenyu, ukabva watanga kurarama nokuda kweshoko panguva iyoyo yawakanga uchiri pano panyika, unonopinda muzororo ravatsvene nozuva rokupedzisira. Muchawanikwa muchipinda muzororo ravatsvene nezuva iro rokupedzisira. Haleluya. So rega ndikuudze hama mudikani, unofanira kunamata nguva dzose uine kutenda mushoko raMwari, nokuti anytime is your Sabbath. Haleluya. You can read the word of God, you can pray, no one anokudzivisa. Haleluya. Asi rambirai mukutenda kana muchinge maverenga shoko rero. Namatirai kuti munzwisisa shoko iroro pega pega pamunoriverenga. Haleluya. Kuti nezuva iro mugonowanikwa muchipinda muzororo ravatsvene. Haleluya. Munoripinda sei imi muchitadza kupinda zororo ravatsvene? Haleluya. Zororo ravatsvene repano panyika rokuti iwewe ugare neavo vakakukomberedza vanenge vachikudzidzisa shoko raMwari. Munonoripinda sei zororo iro ravatsvene kana imimi musingadi kunyengetera, kana imimi musingadi kuenda kuchechi, kana imimi musingadi kugara neavo vakakukomberedzai vanoziva shoko raMwari kuti mudzidze kubva kwavari, mugonowanikwa kuti pazuva rokupedzisira mapindawo muzororo ravatsvene. Haleluya. Saka ndinokukurudzirai hama vadikani nokukunamatirai ndichiti ityai Mwari mubve mukunamata zvifananidzo, mugondowanikwa muchipindawo muzororo ravatsvene nezuva iro rokupedzisira. Haleluya. Nokuti vese vamunonzwa kuti ninge wakatisiya, ninge wakashayika, wakatopinda muzororo rake kana aiva munhu aita zvakanaka pamazuva akanga achiri pano panyika pamberi paMwari. Haleluya. Kunyange Ishe wedu Jesu Kristu vakazorora ivo vamene pamabasa avo avakaita okutifira iwewe neni kuti tive neupenyu kana tikavatenda, tikatanga kunamata, tikatanga kurarama nokuda kweshoko raMwari rinova ivo Kristo Jesu. Tichawanikwa kuti nezuva iro rokupedzisira tichandowana zororo uye tichandopinda muzororo ravatsvene. Haleluya.
nokuti hama mudikani aufanire kugomesa moyo wako, nokuti nerima la mazuva unofanira kuziva kuti uchafa. Saka ukafa iwe wanga usina kusakura nzira yako, uchandovepi? Zvibvunze, nokuti unofanira kuziva kuti pano panyika hapana bosses, pano panyika hapana achagarapo kusvika nokusingaperi. Haleluya. Kana nguva yako ichinge yapana, unowanikwa kuti unofa. Mubvunzo wangu unoti, kana wafa uchaenda kupi? Kana iwewe wanga usina kugamuchira Jesu? Kana wafa uchandopinda here muzororo ravatsvene? Kana iwewe wanga usina kugamuchira Jesu? Ko Jesu ungamugamuchira seko? Ungava mubvunzo wemumwe munhu muzuva ranhasi. Jesu unomugamuchira nokuda kweshoko raMwari kana uchinge warinzwa richiparidzwa, nokuda kweshoko raMwari kana uchinge wariverenga ukarinzwisisa, uye kana uchinge waritenda pega pega paunoriverenga nekurinzwisisa. Haleluya, unenge wagamuchira Jesu. Asi kana uchiti ndagamuchira Jesu, wanzwisisa shoko raMwari kuti rinofamba sei, chitanga kurarama sezvinoda shoko raMwari, ndokuti nyika ione kuti wagamuchira Jesu. Hama vadikani, ibvai munyika, ibvai mukunamata zvifananidzo, ibvai mukuita zvakaipa, ibvai mumabasa ese erima anopokana naMwari, ibvai mumabasa ose anopokana nokuti mundowanikwa muchipinda muzororo ravatsvene nezuva rokupedzisira. Hama vadikani, hapana chinofadza Mwari sekuti isusu tinamate, hapana chinofadza Mwari sekuti isusu tibve muzvakaipa tichienda kwavari, nokuti ivo vakatuma mwanakomana wavo Jesu Kristu kuti auye kuzofira iwewe neni, kuti tibve mukuchema tigova noupenyu. Asi kuti tinozviramba kana tichiramba kugamuchira shoko raMwari, asi kuti tinozviramba kana Jesu uyu tisingadi kumutevera. Hama vadikani, ibvai muzvakaipa muuye kuna Kristu Jesu. Hama vadikani, ibvai mukunamata zvifananidzo muuye kuna Kristu Jesu. Zvakaipa kana uchizviita zvega zvinotaura kuti waramba kugamuchira nyasha dziri mukati meshoko raMwari, waramba kutevera Jesu anova iye anopa upenyu. Hama mudikani, namata utende Mwari. Hama mudikani, ibva muzvakaipa ugamuchire Kristu mukati meupenyu wako. Kristu ndiye ega anogona kukununura. Kristu ndiye ega anogona kukubvisa mukuchema. Kristu ndiye ega anogona kukupa upenyu. Hama vadikani, asi tinozviramba kana tichiramba kugamuchira shoko raMwari. Hama vadikani, asi tinoramba shoko iri kana tichiramba kubva mukuita zvakaipa, tichiramba tichiita zvakaipa. Shatala mahanda. Jesu, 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 Jesu. Jesu ngavakudzwe mukati meupenyu wako. Jesu ngavakudzwe mukati mokurarama kwako. Jesu ngavaonekwe mukati meupenyu wako nezita raJesu. Baba, ndinokutendai nokuti munoshamisa. Baba, ndinokutendai nokuti muri pakati pedu nezita raJesu. Baba, nezita raJesu. Mashatala mandarabosa, mashatala mandarabosa, rakatala maseteli mahanda, masatala katere kazaya. Baba, nezita raJesu. Baba, nezita raJesu. Baba, tinunurei mweya mutsvene. Baba, nezita raJesu. La shatala mandarabosa, liarakasatala mahaya, regetele gezitala mahaya. Baba, nezita raJesu. Vura muromo wako unamate pauri papo. Baba, nezita raJesu. Baba, ndinokutenda inoti Baba makatendeka. Baba, nezita raJesu. Lakasatala mandarabosa, likararakasatala kaserekataya, nezita raJesu. Haleluya. Saka hama mudikani, naizvozvo zvatinomupirisita mukuru kwazvo wakapinda pakati pedu. Haleluya, unonzi Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Haleluya, ngatibatisise kupupura kwedu maari. Haleluya, tichitenda shoko raMwari tisina kudhauta. Haleluya, nokuti John unopupura nezvaJesu maringe nezvaakaona zvaiva muna Kristu Jesu. Kana ukaverenga 1 John chapter 1 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 3 unoti, ndiye izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga, zvatakanzwa nezvatakaona nemeso edu, zvatakatarira nezvatakabata namaoko edu, zveshoko roupenyu. Unonzo? Shout hallelujah. Shout hallelujah somebody. Hallelujah. Zvakare John unoti, upenyu hwakaratidzwa tikabuona, saka tinopupura nokukuparidzirai upenyu husingaperi. Haleluya, kuburikidza neshoko raMwari. Unoti upenyu ubu hwakanga huri kuna Baba hukazoratidzwawo patiri.
Saka tinofanira kudii apa nokuti upenyu bwakaratidzwa kwatiri nokuda kwemwanakomana unonzi Jesu Kristo. So kuti iwewe upinde muzororo ravatsvene unofanira kutenda mushoko raMwari, nokuti ndiro upenyu bwakanga buri kuna Baba bwakazoratidzwa kwatiri nokuda kweshoko raMwari rinova Kristo Jesu. Saka John anoramba achipupura achiti izvo zvatakaona nezvatakanzwa ndizo zvatinokuparidziraivo kuti nemivo muyanane nesu, nokuti kuyanana kwedu tinako na Baba nomwanakomana wavo Ishe Jesu Kristo. Saka shoko iri tinokuparidzirai hama vadikani kuti mufaro wenyu uzadziswe muna Kristo Jesu. Haleluya. Unonzwa here kunakisa kweshoko raMwari? Haleluya. Nokuti maari tikaramba takatsungirira tichapinda muzororo ravatsvene nokuda kweshoko ratakanzwa kwaari ratinokuparidzirai imi, kuti muzive kuti Mwari iye pachake chiedza maari hamune rima. Ayayayayaya. Haleluya. Say I love you Jesus. Nokuti isu kana tagamuchira Kristo Jesu hatichina mumwe mupirisita mukuru kunze kweuyo unogona kutinzura tsitsi pautera bwedu, nokuti wakaidzwa pazvinhu zvose sesuwo iye wakawanikwa asina zvivi. Haleluya. Ndiani? Ndi Jesu Kristo. Ayayayayaya. Saka naizvozvo ngatiswederei kuchigaro choushe nechenyasha tisingatyi chinhu, kuti tinzwire ngoni, tione nyasha, tibatsirwe naye nenguva yakafanira pese patinenge tichikumbira kwavari kuburikidza nomunamato yedu. Haleluya. Saka zvibvunze uri pauri papo ama mudikani. Haleluya. Kuti nezuva rokupedzisira ndichavawo here mukati mezororo ravatsvene. Haleluya. Mumwe muimbi ndakambonzwa achiimba achiti zvibvunze paugere ipapo zororo nderavatsvene, zvibvunze paugere ipapo zororo nderavatsvene. Ashatala mahanda. Ayayayayaya. Zvibvunze paugere ipapo zororo nderavatsvene. Hai, unonzwa? Ureva kuti kana ukasauya kuna Kristo Jesu haugoni kupinda muzororo ravatsvene, asi kana ukauya kuna Jesu kuburikidza neshoko raMwari uchange uri muzororo ravatsvene nezuva iro rokupedzisira. Saka hama mudikani, kana wada kugamuchira shoko iri nokuritevera mumweya nemuzokwadi, vumbavha ngauregwe, vuhure ngauregwe, kusavimbika ngakuregwe, vuroyi neutsvina ngazviregwe, neupombwe ngazviregwe, nokuti pazuva rokupedzisira mumwe nemumwe uchandomira nezvake. Mumwe nemumwe achandomira nezvake, mumwe nemumwe achandomira nezvake. Haleluya. Mumwe nemumwe achandomira nezvake pazuva rokupedzisira. Saka nguva ndiyo hama mudikani, uya kuna Jesu nguva ichiri pedo, uya kuna Jesu nguva isati yatitiza, nokuti mumwe nemumwe uchandomira nezvake pazuva rokupedzisira. Haleluya. Ndinoda kutanga kunamata newe panguva ino nezita raJesu. Pese kwauri koko, make sure kuti wava connected nemweya mutsvene panguva ino. Mweya yose yemadzinza iri kukutadzisa kunamata Mwari ngaibude mukati meupenyu wako right now nezita raJesu. Tanga kunamatira mweya yose iyoyo uchidzinga nezita raJesu. Jatala mandorobosa. Baba, nezita raJesu, mweya yemadzinza, mweya yakatumwa kuzoparadza upenyu wangu, mweya inonditadzisa kunamata. Shatala mandorobosa, jetele mandarabosa, rekesetele mandorobosa. Baba, nezita raJesu linodzinga mweya yetsina. Baba, nezita raJesu likapradolo mandarabosa. In Jesus mighty name we pray. Vura muromo wako unamate uchidzinga mweya yese yemadzinza, mweya yese isingadi kuti unamate Mwari, mweya yese ingada kukusundira
kuti wewe unamata zifananizo, vula mulomo wako kutange kunamata nezina la Yesu. Lika pradoza Baba nezita la Yesu. Lika taramandoroboza Baba ndinodzinga mweya dzina rakatala mandaraboza inzo anoende mafambe yarukita jatala mandaraboza rika pradoza Baba nezita la Yesu. Baba nezita la Yesu ndinodzinga mweya dzina inzwa kukufamba kuri kuita mweya mutsvene panguva ino. Yes, thank you Jesus. Yes, thank you Jesus. Shatala mandaraboza jatala karabadaza rekete rikata rakate rekete rekato. Yes, rakate rekata radelekezoto rikato rakata rekete in Jesus mighty name. Ndoda kuti unamate kuti muvengi wese ari kukutambudza mukati muupenyu wako umuvige gore rino nezita la Yesu. Haleluya. Kana kurwara ari iye muvengi wako unokutadzisa kuti iwewe unamate Mwari, haleluya, unofanira kuviga muvengi wako this season nezita la Yesu. Haleluya. Kana namo iri iyo iri kuita kuti usada kunamata Mwari, rwendo runo unofanira kuti uvige muvengi wako uyoyo unonzi namo nezita la Yesu. Haleluya. Kana nzara iri iyo iri kukonzeresa kuti utadze kuda kunamata Mwari, rwendo runo unofanira kuviga muvengi wako nezita la Yesu. Haleluya. Kana kusarorwa oro kurora kuriko kuri kuita kuti usada kunamata Mwari, rwendo runo unofanira kuviga muvengi wako. That spiritual wife, that spiritual husband must die right now in the name of Jesus Christ. You must bury your enemy in the name of Jesus. Kana stress iri iyo iri kukonzera kuti utadze kunamata Mwari, rwendo runo unofanira kuviga muvengi wako nezita la Yesu. Simba rese risina chokuita na upenyu wako ndiye muvengi wako iyeye. Tanga kunamata munamato kuti muvengi wako avigwe this season nezita la Yesu. Haleluya. Rika pradoza la karibradoza bury your enemy. Bury your enemy. Bury your enemy. Bury your enemy. Bury your enemy in the name of Jesus Christ. Viga muvengi wako nezita la Yesu. Baba ndinokutenda mweya mutsvene nezita la Yesu. Ndinokutenda Jehova nokuti munoshamisa muvengi ari kukutambudza, ingava stress, ingava nhamo, muvengi wako ngaavigwe nezita la Yesu. Nezita la Yesu kungava kusava nemwana mukati muupenyu wako, muvengi wako iyeye ari kutadzisa kuti usaita mwana, nezita la Yesu bury your enemy this season in the name of Jesus Christ. Rwendo runo wairasa Satani ndinoparadza nezita la Yesu. Mweya yese yerima nezita la Yesu, mweya yese isina chokuita neupenyu wako neupenyu wangu panguva ino ngatinamate nezita la Yesu. Rikatala mandoroboza rikatala mandereboza majatalikato rika pradoza malekezotolikatarama reketerikato ribradozotolimandaraboza malika rabadoza malika pradoza likataramandoza majeketelimandaraboza. You must bury your enemy this season. Majatalikato rikatarika pradoza. Bury it now, bury it now, bury it now. Command it, command it, command it, command it, command it. You must bury your enemy this season. Radalika zopradiza mashatalikato rika bradoza male brodoza lika pradozita limandaraboza lika pradozita limandaraboza. I speak fire, I speak fire, I speak fire, I speak fire, I speak fire. Shout fire, shout fire, shout fire, yeah. Shout fire, shout fire, shout fire, yeah. I command it now in the mighty name of Jesus Christ. I command every witch, I command every enemy, I command your enemy, bury him now in the name of Jesus Christ. I command fire, I command fire, I command fire. Shout fire, shout fire, shout fire, yeah. Command it now, command it now, command it now. Lika pradoza
Marika Tolokazia, Marika Pradoza. Open your mouth and begin to pray. Lika Pradoza, Marika Talikazoya, Marakazotolia, Mareketeketeketea, Rika Tolokataya, Marika Toya, Riketeketeketeketeketekete. You must bury your enemy this season. Open your mouth and begin to pray. Chese chakabata upenyu wako nesitara Jesu ngachikuregeze nesitara Jesu. Chese chakabata business rako kuti usafamba ngachikuregeze nesitara Jesu. Chese chakakubata kuti iwe usaroro ngachikuregeze nesitara Jesu right now. Regezwa, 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 regezwa. Yes. Tap into this anointing. Tap it. Regezwa, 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 regezwa. I speak fire. I speak fire. I speak fire. I speak fire. Command it now. Command it now. Command it now. You must bury your enemy. Rikatarakaso, likaprazikataya. Kana iri namo inokutasa kuti usanamata Mwari. You must bury your enemy now. You must bury your enemy now. In the name of Jesus Christ. Begin to pray. Shatali mandorobaza, libradozo tolimandarabosa, rika bradoza, larabadaboza, malika bradoza. Shatali kato, marika tolomandaraboza, marika bradoza. Open your mouth, open your mouth, open your mouth, open your mouth. Pray, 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 pray. Something is about to happen in your life right now as we are praying. Japradi, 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 Japradi. Oh yes, thank you Jesus. Majatali mandaya, marikadoya, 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 marikadoya. Something is about to happen. Pray, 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 pray. Make sure you open your mouth and begin to scatter every power, every enemy that is fighting your life. Die now in the name of Jesus Christ. Open your mouth, open your mouth, open your mouth. You must bury your enemy in the name of Jesus Christ. Rabadala katara badala katara badala bada. Shout fire, shout fire, shout fire, ya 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 ya. Shout fire, shout fire, shout fire, ya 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 ya. In the name of Jesus Christ. Command it now, command it now, command it now. Leza pradiza, maraka zogotolia, maraka teketea, rika talakatoya, mareke tekete, rikato, rikata, rekete, rekato, rekete, rekete, rekete. Pray, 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 pray. You must bury your enemy in the mighty name of Jesus Christ. Rika pradoza, mashatali katoya, rekete getea, ropoto zikatia, majokotolia, marakatokoto, jikatala katoya, marekete gete, rapatoza. I must bury my enemy this season. Mashakatakatakatakata. Pray. Majakatilikato, marakadozotolikato, marakazekete, marikatolokata, mariketeliketerikato. Receive the anointing wherever you are in the name of Jesus Christ. Take it in the name of Jesus Christ. Take it in the name of Jesus Christ. Take it in the name of Jesus Christ. Jatalakatorogoto, mareketeliketereketerekete, reketereketerekete. Take it in the name of Jesus Christ. Ratalakatorogotoreketereketereketo, ratareketereketo. In the name of Jesus Christ. Mazoto libradoza, laraka zoto likataramando, mazoto likapradisa, marukatea, marike zoto likrabriz lepraboza, rabadobozi talimahaya. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. Maru bradozi talimahanda, mazoto likatara matsotalia, rika pradema satali mahanda, jekete likatara basoya, marika tolo kasikataya, prazita limahanda rabosa, rakatala katara katara kata. Shout fire, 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 ya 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 ya, shout fire, ya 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 ya, shout fire, ya ya ya. Pray. Command it now, command it now, command it now. Every witch must be buried. Command it now, command it now, command it now. In the name of Jesus Christ. Jatali katori kapa. Your enemy must be buried this season. Majo pradi. In Jesus' mighty name we pray. This is your servant, Apostle Miracle Prince. To start getting the Voice Daily Devotional broadcast audios every day,
Follow us on YouTube, or you can call or WhatsApp us on this number, +2761 916 4897. To God be the glory.